kwani ndio bashabatwa ni mo bashabatwa ni wala ni batiro pamusoro ichana ndoitwa yekumoma koni ndakauya mumusha ndakazvarwa mumusha mugore 1985 mutasani kuda naamai anogara kumusha chimanimani then amai vakazofa 2017 vapa 2017 vasati vafa vakasiya vanyora information yekuti baba vako vanonzi Joshua Mbowe. Ndapedza chikoro ndakakura ndakazopinda kuSouth Africa ndikaita basa rangu ndiri ikoko ndazodzoka ndakutsvaga musha ndikasvika ndadzokawo musha ndikatambirwa ndatambirwa vana baba vakati pamusha pako ndeapa muvillage 1 ndasvika muvillage 1 ndakatasvika basa zikondozai ndikatsanangurirwa baba vako vakafa sekuru vako vakaita sei vakafa vese ndikaradzidzwa pavakaradzikwa vese tikazonzi no chitsvagai ngatifonerei mai Chimbarara tinzwe kuti vazive kuti vaita sei wauya kumusha ndokuvafonera vanga vari kuchechi tavafonera vari kuchechi vakanditi iwo inini takakumbira sekuru makoni pekuita sei pekuchengeta takanga ndiri nherera asi zvakuda baba vaita sei wauya muna December nekuti ndoshandira kuchipingi muzukuru vakati ano it's okay hapana problem tikabva tabva kudaro muzukuru akati sekuru hazvinetsi handei kwaDC tinotarisa kuti mari chikwereti zvakamira sei taenda kwaDC tinokuona munda wakachinjwa wakaiswa muzita Chimbarara zvakafamba sei zvadaro paya tikachita tochiita sei muzukuru akati sekuru hazvinetsi imi sekuru kahandi kupi kwamutare tinoverifya kuti stairi ndizvo here zviripo kana kuti zvakaita sei zvakasiyana taenda kuprojekta kwamutare tikanzi aiyo munda uri kutaura kuti yakajaya saka ndichi munda ndevei hausi muzita rani ndachengetai Chimbarara tikanzi no pane zvakatoitika vanhu vekupi vekudistrict asi muchitobhadhara ichi chikwereti chese ndobhadhara chikwereti chese tabhadhara chikwereti chese tikanzi ndee munorima peacefully musanetsane nevanhu for sure takauya tikarima pamunda ndakazoshamisa muzukuru akufuna kuti sekuru kunoku ndaita sei ndakusungiswa how come saka hama dzangu vana baba vakandiratidza pamunda pasiri pangu kachita muzukuru akasaka ndakutonetseka kutoita sei kwasabhuku takavaudza nyaya kuti ndo nyaya iripo sabhuku akati tanzi mukuru musaita sei hamugadzise nyaya dzinogadziswa nerekunetsi alright toita sei paya muzukuru tatoisirwa interdict yekuti musaite sei musaite inactivity pamunda aona muzukuru saka totarima pachadii kanzi hatichakwanisi kusvika pamunda kusvika tanzwa nyaya dzekumakodzi makodzi kuya kwakaendwa ndichinetsana nemuzukuru wangu ndichimira nemuzukuru wangu kesi kanzi dismiss so nyaya yakaya panapa ndeyekutunza kuti mhuri dzemunda ndiyaya pamwe vana baba vakaenderedza munda usiri wedu saka hama dzangu ndauya kuti nadzipana baba hava pasi ndine hama anambuya nanatiti nevamwesandinavo pana ende nevanomurasa no, it's okay. Land iri muri settlement here. Iri muri settlement here. Ayisi mkumi nowe. Right. Anonzi indian. Chimbarara chingete. Murumoi. Iwe ndo anje. Ipo makoni. Ndime ya Chimbarara akazachirika. Zitani Kudinzi matikiti. mazita wanisa. Matikiti makoni Chimbarara. Ine ndimi mzima wachirika Chimbarara. Anowandi wakamanga ndimi hanya nekune makoni. Zitani kaka zupinde zeta. Zibrani. Ili murumuni. Ndiye ari kugara pamunda ipapo. Anditsanangura zitani ili murumuni rakapinda sei. Kupinda pamunda apa. Again, pamusoro ichangamiro. Ria kajainja. Ria kajainja kubwa wangu vananga vari mudzimai wasekuru vangu kajainja kubwa. So, chingawista time nenyaya. Nyaya
this case is not under communal lands. It's under resettlement. Saka nere under resettlement inohandliwa neMinistry of Lands. Yes. But sandiri kuona kuti nyaya yakamboenda kukoti kai. Then yaenda kukoti chiri kunetsa ndechekuti mese mune certificate the same piece of land. Saka what it means, it becomes administrative now. Kuti yakuda kuti iende kuMinistry of Lands. Ministry of Lands yoita sei yochigadzirisa nyaya kuona kuti muridzi chaiwe wenzvimbo ndiani. Saka kana yadaro haichaendi kukoti kwaMagistrate, yakuenda kuadministrative court. Izwa izvombo. Why ndiri kudaro? Ndichikuti kana chinhu chiri iri muresettlement ndiye ndisina jurisdiction, ndiye ndisina masimba ekuti nditore ndichita kuti iwe ndiye muridzi weland, iwe ndiye muridzi weland, because zvinokondwa neMinistry of Lands. Dai anga iri communal land ndofana kutaura sabhuku nditaurire kuti ugano uri papi, sabhuku otontaura kuti apa ndofana itaita izvo. Asi iyi resettlement manje iri muarea iri gazetted nehurumende kuti yakapiwa wani. Saka kunofanira kuva kuine record yekuti munhu akambopiwa nzvimbo iyi ndiani. And how come kuti 1, 2 wanoita permits emunda one ine different dates, but whether ane different dates kana hana, but the fact yekuti akaissuiwa, because hauissuwi a permit map isina kutariswa kuti pamepu pambori naani. So it means kuti ukaona munhu akuissuiwa map akuissuiwa futi permit pane munhu aripo, it means pamarecords zvirova kuti munhu aripo haasi kureflecta kuti pane chii, pane munhu. Saka now that munhu aripo because paperwork iripo, zvakuda kuti manje Ministry of Lands yacho ichitote go back paground yoverifya kuona kuti right muridzi chaichaiwe nzvimbo ndeupi. Because even mukatarisa apa makataurirwa 29/01/25 29 January makatoudziwa court ruling iripo ka. Yes. Saka there was no reason for you to come here now. Yeah, because kanozotondetsa kuti imi mauya kodi, because according to this court judgment iripana, a perusal of the papers indicates that both parties claim rights to the same piece of land. They both have documentation to allege their claims, which are from two different authorities, both vested with rights to distribute land and allocate the same. The applicant is a permit from Tasarua District Council, while the respondent is a map and the receipt of a lease of an A1 farm, lease issued by the Ministry of Lands. In that regard, both parties appear to be having a clear right on the face of all, albeit from different competent authorities, which use different legislative pieces. This is not a matter which can be resolved on the papers, neither can it be referred to a full trial, because of the administrative problems which are apparent on the face of it. Two authorities, both competent, having allegedly issued competent rights to either party. There appears to be a mishap with regards to the regulatory bodies. It is prudent for both parties to go to the respective regulatory bodies and have the anomalies dealt with there first, and if further disputes emanate, they can proceed to the administrative court. The matter is therefore dismissed with no order as to cause. Guys, over Minister of Lands. Minister of Lands. And it is. Do I have to tell them from here, from there, Mati. Minister of Lands. That's a good thing. Robert Dainda. Minister of Lands. Tasvika kuMinistry of Lands ndopavanoti ndimi wanani vandataura kasipini kana kusapini ndikandire pepa randinaro ndakabva naro kukoti zvikazi ndiripi pandavava ndobva vaerenga pepa vaverenga pepa kati iya ndimi wepachimbariro ndikati ho zvikazi ha kune vakomana vari kuya panapa wachiti mudandi wedu nemapepa ari kugadzira zvainazvo wakasotombouya tikavarambira kuti hamubhadhari mutero kana musina penalty. Saka vakomana vakazouya futi kumashure
aine pepa yoti kwazina paukota sira sina kufanana neti ndikadoni kogona wakatora bodi wasina kutora kudini ine kamira zvinenge yatese ibudi saka ndobva ndaobva wachiti imimi pamunda penyimbo papo rinei ngozi munda uyu mudiki diki munda uyu ndobva ndachivatsanangurira zvikazi munda wenyu mudiki diki papo rinei chiri pamunda penyimba ndobva ndavatsanangurira ndikati ndani makore mangai gore rineri ndatava chi20 ndichigara pamunda ipapo tadivhelopawo tine maprojekti atinoita eneti zvakasiyana sezvinoita pamunda kasi vanhu awapindwa nejelas vanhu avo wakuti kwazi munda nepa20 years wakangowani Mbuya, zvamunofanira kuita nawo yamutaura it's word of mouth but zvinhu zvese zvamakuta zvakuda pepa Ministry of Lands zokai kwawari wakunyorere ichi wakunyorere mese Ministry of Lands now Ministry of Lands pamunoenda inyi ngaikudaidzei mese handiti yobva yanyora pepa rikuratidza kuti muridzi weland ndiani kana paine pakati penyu anenge ada kucontesta decision iyoyo wochizocontesta akabata pepa rabudiswa neministry of Lands ndo panenya ngaasataure chete zvauti wakamboya put it in right kuti mimi munge muine something chave because right now mefananga munondishova kuti bepa rakabva Ministry of Lands but now hapana so you need to go back ngawaite chinhu chawo in writing and so that munhu kana ada anocontesta against pepa ramakabata iye achapiwawo pamucharipiwa iye anopiwawo bepa iro izwa izvo hapana chekutaura munda kutaura yenyu ndatidarira mauye nenyaya iyi handiroba dare nedetermination yenyaya yenyu ndiko uko kuLands kana watadza iwoka wanokwanisa kuti nyaya yenyu ngaiende kumberi kuadministrative court administrative court yochipa decision iripi decision yacho yeye izwai mbuya mazwa judgment yati vanhu wese muri 2 mune mapepa ari authentic akabva kuma authorized bodies anobvumidzwa kuoffer mapermit saka nenyaya yekuti pakadaro zvakutaura kuti mimi vanhu muri 2 dzokai futi kuMinistry of Lands inochigadzirise ichitarise kuti anofanira kunge aripo ndiani asikafanira kunge asipo ndiani kana wazvitadza wanoipfuudza yoenda kuadministrative court administrative court ndiyo yochipa judgment yekuti ndepawe mapazwa saka chienda iko enda ikoko endai mese mutu nyaya iko